my way, makotindiwo andakarowa, my way, my way. Sekuru guru, marovera andakaita makosi sekuru. Marovera andakaita makosi this time. Aba ndakupina mu exam, ma 35% out of 30. Sekuru, muri kuti chiina zvino? I'm going to go to the next one. Zikama muzukuru. Kutonyepera mai kuti ndiri graduate next year. Akuna. Haudoni zvauriko wakuda kufenda. Haiwa mai muzukuru. Ndini ndarudzi. I'm going to get it. I'm going to get it.